Iya, baba ushomola skana. Sike mafuta uko chiko. Asi soka dzenyu dzine nhono kani. Iwe. Asi kuona baka kuti ndiri mutweni. Saka tweni ndiyo speed yamungati yekufamba nayo muhighway here yoyo musadaro so. Kuri kusvika salad yapera ikoko munofunga kuti zvinonakidza here izvozvo. Iwe, kupera kutodini. Azvijiyo basi ndasvika inini. Ndini MP bakani. Aiwa baba, anozani zviya. MC, ndini MC bakani. Ai. Kwemukabva masvika kuine zimonyari yepagedhi robva rati hakuna wekakatsukunya ari kupinda mukati. Apa last time rakakurovai kapaye mukafenda kuSodoma Square uko. Iwe totandira ipapo. Ndombozvidiwa chere inini. Azofunga ndochitya kani. Ndochitya baini. Zvokundijume zvochakaita musuya uya zviye. Shede. Ko tikasvika ariko. Let's say tasvika ariko munoita sei? Iwewe right. Wakabva wasvika wanikira wariyo. Unozotodini. Mainikira vechiiko wamunotaura murume mukuru? Handiti wakakubatirwa nikira uchibabora munda mawo. Wakakubanzura wakasvitira uyu. Wobva wasvika wariyo manje. Birthday wachitosheya rice nobhiritongo chikafu kuwe. Wobva watanga kudedzera kuti tikudaba munhu wese akambobatiwa achiba. Unozotodini. Ibva apa uri dutya remunhu Ingrid wanzwa ka? Seko usingaziye zvinhu zvekujoka nazvo iwewe. Ovo zvafina kana kuti zvakwasauti zvakwasoko manje makuti kwaichikuru azvikwaneba iwo shomoredo ndinyepa ambo yedu mbuya jengeta wari kuherenya suno kubva futi ndakasowaguma kare warume soka iwe mabvunzira unoita gogoka unenge unovada chete wewe handikuone mushi zvakaoma skana vari kuuya yana kusari wagedhi ndatisaura kuti ndiwani agazi mukati munomuka hauzombofoka muhwela aziya nyangwe ari jesu nyangwe ari ani ndati ndiwani ukutsikofana wangu ndo zvasingati neizvozvozvo iwe security kasika kuvhara gedhi rindipindeka ndochikika bhutsu chigedhi ichi chikanodonhera kuwanzwa kuda nditi ero kundakamira panapo here wewe belisen asi murimezi belisen kuita sei kwachona security guard ngavhare gedhi ikayo ndopa ndobva ndafunga hangu kwedu kuAustralia kwakawo taisata zvese izvi you'd just swipe your access card ka wobva watovhurirwa nekombiyuta wotopinda mukati easy pasina zvemagadhi izvi manje zvekuafrica bebi zvava kutaura izvozvoka it's not helping sha time iri kupera takangomira panapa let's just identify ourselves tipinde mukati tosvika keke rachekwa sha imi panzapo zvibaba ndatisaura kuti ndimai nani maiziya tobva tapinda here sekambwa handinozvinzwa futi izvozvo pane kainterview maiziya kamufanira takamafambira mozopinda muinazi mambakakumuka magatsa inini okay I'm Bridget Kanengo. I'm here with my husband. Thanks Kanengo. babe siya ndembutsoreka gedha kamani ndaita karate kani nini ndiri kuAustralia iwe do you know that at a point it was debated zvichitonzi ndaifanira kuitwa security mukuru chief security wameya wekumelbourne kuAustralia kwete zvekuti African security kutotaura gwavha uchavhurirwa ingati hazvaidentifya wanhayasikana kochiko futi yesa ipapo bo chitaura manje kuti munhu wamanga kubirthday rake uyu anombonzani anonzi baba lako kana kuti gogo vako bhe asikana vasecurity yenyuimi taya kubirthday raapostol vedu Apostle Steve Jengeti. Can you open for us please? Mela mabasa anokwesheni maziya next church yedu isusu vana Apostle Jengeta inonzi chii? It's also my church Mr. Security. It's Family Tabernacle International. Iwe mahopo iwe doro ririmo here muinazi momomo ita uchivhura kana ukona kuzongotengerawo yomurade unoziva unogona kubudira panze pavo ndakakushinga right next question anagatsa mukuzera kuti kekeri kuchigwa pabhavhadhe nemukuru ndererudzii nhaimi wasecurity makakwana here imimi just open for us kanimi tipinda mukati umu chiiko nhayasikana hama hakuzoti bhohwa uku mazizino anenge embiti iwe usaita iyoyo waziya usaita iyoyo umupinde omwe waziya alright birthday raapostoli riko musi wananagatsa musaita iyoyo maziya 0 15 measure naiwe security frageti kani nhayasikana manje akada nditira kubudza umupinde omwe waziya usaita iyoyo waziya lot of junction ndiri kusaizwa nandiasaba zvona ni zwawa riri kugatsa wewe lot of junction iwe bebe kamunhu kari kutaura kuseri ukoko haisi security
Ndio Shomole. sekuru Shomole nditambe nemi kasika kuvhura gedhi toni. Mapotsa matadza kuilaza kamidheki. Pindayuko. But handazogaya. Ndikufanira takanambokuratidza mukati mepurasi akadhemi vaiziya. Hapana ndirwadziwe nemi magadza. Purasi akarongeka kana muchinge mazoraga. Yemoni. Wow. Inga makanaka naimi sekuru Shomole. Hona sha. Ndikutoda kuya kuzoita kosi yangu kunoku. Iwe Shomole. Why didn't you tell me kuti vanoitisa makosi esai? Mgengo wangu. Ndakakuimbira wani. Handida kudzera bebe ndida kutondesa mwana waiziya. Mwana wangu yawe. Ati munhu kana akatapika kakosi waiziya. Kana kebeauty therapy chichi. Amoti masaji awo kudheni. Yanani? Naiva Shomole. Mwana upiko waunotaura kutadza kuitisa inini mai vako kosi yebeauty and spa. Ndikukuvaziyi modza ndichakuitisai maiziya. Asi ndombo takandaitisa kamurora wenyu maimhozi. Hati maiziya. Nyarara uko. Mazizino anenge embiti. Gogo enyimba. We must really do this course. Do you know that Weplus Academy vanokuitisa course? Vapedza they assist you to get a job overseas. Manjana mai Shomole. Kumavhetu kuzvinopera here boys. Vatadzawo zamani. One manakira akaita musaidhazi muno muboys. Mahwamba. Mgenga wangu. Hey, ime tushangweni. Tibuditse kamupurasa muno. Inde kamukukitiwa birthday raPaSTOR Chengetayo. Ai. Isaya. Happy birthday makuru ana Apostle Chengeta. We wish you many more years to come.